General Chiwenga ndi komanda wedu isu comrades. General Chiwenga mutungamiriri wedu isu Zimbabweans. Noronda General Chiwenga inozikanwa nemunhu wese muZimbabwe. Especially kwatiri isusu war veterans. Chiwenga is our living hero, is our leader. And tinofa navo. We are going to stand by General Chiwenga. It's a disgrace. Kuti wana Chris Mutsvangwa. Chris Mutsvangwa uri bro wangu, but unonyadzisa. Unosiya mkazi wako achitukwa, achitukwa achinzi hure, anourana Mnangagwa, anoita sei. You don't even confront varume vari kutuka mkazi wako. Vachifubura mkazi, Monica is my friend. Unomusiya achifuburwa kumoti hure, unodi confront varume wavo. Wakunosvika usawaitana nezvaMary, kundonomudasterek Mary. Wakabonomuona kuhospitara chakuita kuti usaitaura nezvaMary and uri so disrespectful of your commander. Chakakukanganisira Chiwenga chi? Tell us. Isusu comrades, we are demanding this from you, Chris, now. Right? Where's that Mnangagwa? Mnangagwa akakondori. Anakuya anacheka macommanders kudhara. Chaka akawanda ari kumaofisi kwaDhubu Jeda kuZambia uko. Aitsvaga chi? I've always said Mnangagwa akauya is a beneficiary of nepotism. Right? And he was deployed, Mnangagwa, by special branch. I have all the records now, and I'm going to expose him. Particularly in Pamdera. Side out of comrades. Iwe Chris na chinomona zvamuri kuita siyana inazo tiri kudhila nemi siyana inazo zvamuri kuita izvozvo siyana inazo. Let's respect our commanders. Atidi kuti it is not only General Chiwenga. Makata kana ana mai mjuru wesa mapita kuna Mugabe aita zvechihure kuhondo. Mugabe akamboita zvechihure kuhondo. Iwewe Chris, you are trying to rewrite the history. Sani iwewe iwepo wakasungwa panyadzonya iwewe 1976 uchinzi uri munhu wakuzorewa ari kutaura nezvazvo ndiani. Hauda kugara muhandaki iwewe for 4 months uchinzi uri wakuzorewa iwewe. Bullshit, man. Chris, unotinyadzisa comrades. Unotinyadzisa. Right? Zvino tikaongorora vanhu vanodanana vachisiyana, vanhu vachidanana vachisiyana, zvinowanikwa muupenyu. Handi comrade General Chiwenga vataka kusiyana nemudzimai wavo. But the truth of the matter is, right? Munoziva chakaitika imwe. You know who wanted to kill General Chiwenga. Munozviziva mese imwe. Right? Mnangagwa was 100% involved mukupoisona General Chiwenga. I got the evidence from munin'ina wake anonzi Joseph Rera. Mnangagwa paakabvunzwa naJoseph Rera kuti naye mukoma kwava Chiwenga kuChina uko kwavakaenda uko vava kunzwa sei. Iwe basoni vakataurira kuna Joseph Rera iwe kuti Mnangagwa haasi kudzoka takapedza naye kudhara uye ari kudzoka ari mucoffin. Iwe Mnangagwa iwe. You poison Chiwenga. Bullshit. Right? Manje ruso vachitumira mukadzi wako. Right? Mary paakarwara. Right? Kana mai muda Sterek. Akataura nemukadzi wako. Ataura nemukadzi wako iwewe kuti ndibatsirei. Right? Mukadzi wako iwe akati it's a family affair. But mnauda kunyepera kuti moda Mary Sterek. Mukadzi wako ari kufonera Mary from January. We've got the records from Econet. Net 1. Ma records aripo ndinawo. Right? Iwe Junior, bwana wako Mnangagwa Junior, Pokelo na July Moyo ya disgrace. Iwe July Moyo iwe.
iwe July Moyo will deal with you muchifurira Mary kuti ataure kuti izvo akadiburwa maoko namakumbo vaJeneral Chiwenga. That's bullshit. That is totally bullshit. We will stand by Chiwenga, right? We will not allow vanhu kuti muite revolution yeZimbabwe chiseko muchinyembera mashefu edu. That is not acceptable. Mark my words. We are going to deal with you, and we are going to deal with you decisively. Decisively. Mark my words. Mark my words. My bills essay. My medical bills essay. Amiri. Arubadawa na General Chiwenga. Zvese izvozvo hamuzvitauri. Zvese izvozvo hamuzvitauri. Why musingazvitauri izvozvo? Ndati why musingazvitauri izvozvo? Ndepapi pakamira General Chiwenga aine macheti achigura-gura maoko aMary, achigura-gura makumbo aMary zvinotaurwa navamwe vanhu kuti akagura-gura, right? Munhu nokuda kweurwere hwake zviri kuitwa namadoctors. Saka what do you expect Chiwenga to do? Is Chiwenga a medical doctor? Bullshit, man. Mauda utitsamisa isusu. We'll stand by him. We are planning my demonstrations, right? You are planning my demonstrations. And madzimai ari kutitaurira kuti Comrade Geza atodi nemapenzi aya. And tiri kutaura kuti bullshit. Iwe chinomaona macomrades ese, they've always questioned unhu hwako, because pawakauya kuhondo people suspected kuti